Wazi tingade tarwara kuti. Tunoti marara chawo togara nawo. Mvura chayo hatina. Mishonga kuzvipatara hatina. Murikona. Saka isusu tirikungorarama just like an animal. Hapana chatinacho, hapana chatinowana. Zvibhorana api. Dei vakambodonata vacho ivavo kuisa zvibhorani. Vawedzera zvibhorani mumasendiraino. Kozi zvinorema zvibhorani izvo. Unosvika pakuenda kuchikoro uko wahwa maoko aya kurema aya nekudya zvibhorani. Kana kutisiredu, like kune majojo tanks aya. Inongoisa jojo tanks pa one place. Sekunogwa kutomborina. Unongoisawo pa one place vanhu vachanga kuchera izvi like pamatips. Kwete zvibhorani zvinorwadza zvechokwadi. Ende vanhu vakuru kana vana vadika vatombokwanisa kana kutombozvidhaya. Saka izvozvo ende futi mota dzinofamba dzemabhini takadziona kubva kudhara isu tichiri vana vadiki kuda izvino hakuna mota dzemabhini dziya dzinofamba dzichora mabhini mudzimba saka izvozvo zvechikonzera madisease akatowandisa padzimba cause tichingo rarama nemarara pamusha netsvina pamusha mabhini achauya tichamaona totomaonawo kana tapinda mutauni kuti iyo mota yemabhini iyo tatoizira kutauni kuna hatichatoiziva saka I think izvozvo zvokonzera madisease akawandisa gayo abarume vamazo vari kuenda munomutumbo nokuti zvibhorani zvacho zvourema akarega kundibetsera ndoita sei ndonesuwo ndokwatinoti tikaonawo madzimai iwaya notiwo odhura unotengawo kanyama kako tocherigowo mvura nokuti zvibhorani zvacho zviri kurema saka vana baba vari kubetsera zvishu pasina zvibhorani izvi zvinorema kudai taiita sei nokuti izvozvi vamwe vanotoguma voenda kudondo handiti kutoenda kusango kuze mvura yacho yekudira mutoereta neiwana kupi hapana kuda inobuda zvokuti kamwe chete pagore kana pa 6 months nyaya yeutano chaiwo ndotongoona sekuti vanhu vari mumuta kuti vari very smart nokuti dai pasina izvozvo ende korera dzose hapana yakambotibata nokuti vanhu vari muno vari smart asi mvura hatina zvachose zvimachii zvibhorani zvinorema chii chiri kumbonyatsoitika pazvibhorani zvibhorani kunenge kwava kushandiswa zvakanyanya ka chobva chorema zvokuti masaizi edu chokwadi vangandipupuri hauchigwendi kudai hauchikwanisi saka pane pakachehwa pazvizhwa rinochehwa pamwe nguva kune mvura saka inobatirwa pamusoro saka taimi ino ichirimwa ino ine yapasi saka ineorema plasi vanhu vacho vane vakawandisa vane uchiwandira chibhorani ndo purobhlemu yakuita chibhorani kuti zvireme vauchera mvurawo vachididi zvokuzotiwo pamwe baba havazocherewo mvura vanogona vanhu vanogona kutokonanira naizvozvo but murume ukaita basa rokuchera mvura everyday unombobudawo mumwe musoro kana uripo unomboti warega ndimbobatsira asi mamwe madzimai anaitoti handorako basa murume anofanira kutoticherera mvura izvozvo mwana hazvobudi saa ndiri kuona